Thank you, Jesus. Kana Jesu achitoka acha unga ita awe use akanaka wano kwenya sechiedza Uchashara baba ayi sekudenga abwe wose akanaka ano wenya sechiedza vana vose vano kudashe Jesu ivo mabwe akanaka mambo ano vinyazi sechiedza Dati uchashara ayi sekudenga abwe hose akanaka wano winyase seiko vana vose vano dashe Jesu ivo mabwe akanaka ano ugwinya seiko Voice I'm all going to just say, oh, say, one more time, say, oh, say,
The president was Bagani Davino. Hallelujah. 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 Hallelujah.